Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandikuita kudai. Nyaya yekutanga yakanga yandiita sekuti swetukei ndeya Zozolicious. Zozolicious obuda achitaura mashoko ake. Aiwa, chakanaka mukakarungu. Zozolicious is looking cocolicious. Zozolicious is looking zozolabious. Zozolicious uri kuratidza kuti kwaari chando chakanyatsa kunyura mukati meganda zvakanakisa. Ndo zvatokwanisa kutanga kutaura. Handiti godo, hatiti chiruvengo kana kuti kudi. Ndosakanati munhu chakanaka mukaka urongwi. Zozo anova Zizo ari kuruka nice. Asi tochibva ipapo otanga kutaura kuti iye ane chimbo chake chemurego, reggae music yaakaimba. Ndokubva ati aiwa, ini pandinenge ndichiimba paya ndine chichotsanangura kutoti zvokwadi zvomene zvisikadi kuva nhema chii chanyatsa kuitika kana kuti ndine chichotaura nhoroondo youpenyu. Ndokutanga kuridza nhau music yake iya. Asi pakutanga kuridza music yake iyi ndakabata sekuti Zozolicious waimba nyaya yerudo. Asi uchiimba nyaya yerudo, rudo ugu kwangu kwakanyanya kunangana vanhu vazhinji vangodaro mumaikiramu kuti are you referring this song uchiita mudiso kana kuti disi kuna mura. What was the motive behind song yawakaimba iyi? Vamwe vangachidirawo inazozivo. Pamwe ndiyo kuti washawa zvekuita just move on. Why keeping focusing nenhau yakapera kare? Izvozvi mura moved on nani nemumwe munhu. Saka why iwe waimba song iyoyo uchazokuti uri kutokona mura? Vanhu vaidirewo kana handisiwo. Ndobva ndaona vanhu vazhinji vangu vakada sei vakakomenda vachiti Zozolicious watokonya mura. Vanhu ava vangodero tinenge taita pwere. Asi vanhu vazhinji vamwe vakati yapita, vamwe vakati wai uri kuda kudenha mura, ndiwo kuda kuwatokonya kuti vagokutuka kusodhati pamwe movie song yako inonyatsa kumuvha. Vamwewo vari kuona muono iyoyo, ina handizozivi ipapo, asi vanhu ndo vanga vachiona seizvozvo. Zvikanzi nevamwe wadi wangoimba usingafokasi namura, nekuti kuda ngwanzanzi rudo rwanga rurwa inside here kana kuti wanga achireva kuti mumwe ndiye aida. Andizoziva kuti waida kuzomwa kureva kuti waida mumwe strike ndiye aripa pasi reggae music yakeyo wakatoirilisa zvinazvo zvakadi zvakanaka kuita masongs. Asi MaiTt family members vakati no, hatidi, siyana nekuda kuita disi kuna MaiTt. Vanhu vakapopota ivavo hameno. Zvikanzi zvakare nevamwe kumacomments tane vamwe baba isu kana akaimba kana kuti akaimba hake oga vari kutozikamwa kudarika song yakeyo. Song yacho ikunakira kure vamwe ko kungomuvha one nhai Zozolicious. Ende futi hazvongokwadza vamwe vangokutaura zvakasiyana mwe vachituka mwe vachiti izvina handizozvigoni. Asi ndo yanga iri main point ipapo. Tochibvapo toenda kune imwe nhau yeyo lockdown yakadai kutendera. Asi vanhu manje chiri kuzonakisa lockdown iyi vari kuti the Valentine's Day has been cancelled nekuti soon after the vale ndo pane expiration date re-extended lockdown unova musi wa15 February. Zvikanzi zvinoreva kuti vasikana vese the other gender iri musati vinga muchitida vale nekuti yo Valentine's yakanzelewa. Zvatota kwanza hakuna vale, saka hakuna nyaya yekuti tichange tichameet up tichange tidii nemunhu ungorumba kwake. Hazvina kushata, zvakanaka zvakare. Toenda panhau yani Simba Java. Vobuda zvakare vachamwe murekodhi neaudio yavo vaitaura, asi vachiita recording iyi vachitumira kuna munhu waMwari Java. Vakandokomberomisa kumafamily members kuti hazviiti here kuti ndiregeregwe mune zvitadzwa zvangu zvandakaita, uyezve nezvo zvandakaita izvi zvandakaresha, uye ini ndinozviblema ini for failing in life. Nezvinodhaka zvakare ndo zvezvimwe zvinhu zvandodi zvandinopomera mhosva kuti aiwa ndakanga ndakadini, ndakanga ndakadhakiwa. Asi ndiregerereiwo, ini ndiri mumwe wenyu. Uye ndatoona makore akadai but handina chandinacho, ndinenge chingotenderera, uye zvinhu pari zvino hazvina kunimirira mushe. Ndo zvakaita sei zvichitaugwa naSimba Java. Zvikanzi navamwe, why can't you just look for a job? Vamwe vakati I don't know. Vamwe ndokuti hatikura nhema ko
iwe pauri kutaura pa hauzodzoki zvakare nemumwe muaudio here uchitanga kutaurisa kuti paipai ndoda kuva expose ndoda kudii vamwe vakati are you sure kutoti pauri kutotaura ipapapa hauna zvakare kumbomwirira kana kudhakwirira ndakati how do I know iye ndiye unodii unoziva zvikanzi zvakare ndinoda kuti mundiregererewo asi chakandibata kana chakandinakidza pa ndechekuti uyu wakanga atanzi audio ngainde kunani kune family members saka how did it end up yakusirculate now saka munondiudza kuti munhu waMwari Java ndiye waunza this audio kuinternet oro iye ndiye atapedza kupa munhu waMwari Java ndo kundoisubmita kumapeji akasiyana siyana kuti ndo azokumbira regerero ndo forgiveness yandaita iyi I don't know zvikanzi atukura nhema uyu wakaoma uyu apa anoratidza kuti pamwe akatobatwa hake I don't know zvakare kuti anga akabatwa rekati anga achitorevesa vamwewo vanga vachidero avo zvikanzi we blame Zombani zvikanzi muri kuputa dzipi dzacho mazuva ano I don't know zvikanzi nevamwe zvakare we hope kuti iwe wakumbira regerero uchiti unoblema iroro Zombani rawangu achitora rachoni iroro riri strong we hope kuti hauchadembi kuchitora zvakare wambonatira here he sounds hai zvake on something maybe zvikanzi mukutaura kwari kuita uko uri kusounda kunge akadhakwa tisaziva kuti ma-expertise in this department of drugologist vakazviona sei techingoti tichingoonao kubva kune vanhu vanoziva isa hatizozivi ipapo kudepartment racho school of the discoveries of drunkard over the phone tobva ipapo toenda zvakare kune mumwe munhu wakaenda akandonyora tototi regai tichi ighost account asi ghost iri rakachasi kuti rakamirira chi Royce motor car iro rana Royce and Royce zvikanzi how are you Zimbabweans we have heard you we are sending an investigation team to Zimbabwe to look into the events which led to the demise of Guineas Kadunga and also the beginning of 3 other victims who were our Rolls Royce ghost. I don't know what I got out sharp. We will be working closely with the Zimbabwean Public Police and the government of Zimbabwe. If the investigation concludes that we are wrong, we will make a compensation plan with the Kadungure family since Guineas was the owner of the vehicle. We have to assure you that we produce top of range vehicle and our security features are second to no one. I beg you, Zimbabweans, let's make pics. What you're doing on social media is not good for our brand. I hope you understand. Ndiye munhu weka vamwe ndokuti hai wawo inhema zvikanzi nevendo rest achipinda zvinoted we will look into that zvikanzi ghost account iro ndokutuka zvikanzi mumwe kana ndiri ghost unokomendere nca siyana neupenzi musoro muzereekera munhu weRoyce wanga atochinja kutotanga kuti ashona zvikanzi wow I give up nemasimba sure my country people akaoma chirungu chake chatonzwika kuti munhu anonatira vamwe wavo they almost hit me until the shona comment ndo zvandakatombofungawo nini ndakagara pari kuti saka vanhu veRoyce vazopindura vakatoti aiwa regatise tivapindure tivaudze kuti no tukunzisa nyaya yenyu zvikanzi the last slide took me out zvokwadi vanhu vakaoma euda hai makaoma zvokwadi mabasa ashayigwa kana kuti azara pamedia the response by Ross sounds like yo munhu anonzi ningi vamwe zvikanzi zvakare zviri safe here izvi azozivawo kuti nekuda kwei asi ndozvezvimwe zvinhu zvanga zvaita sei zvanga zvitendera tobva ipapo zvakare todzoka pane imwe yakabuda now I am not so sure kuti nhau iyi yanga yatsotangira papi asi uyu munhu unonzi anonzi zita rake Sipelile Precious ifadha handizvose kuti ighost here kana kuti kwete asi ndomumwe munhu futi ndokunyora akati Simba Java uya pano zvikanzi ini mwana wangu akazviraya mumba from there taiti tikakiya main door rofuma rakavhurwa rakadzima malights aibatidzwa tainzwa mafutistep mumba nekufambwa pamusoro pemba and because we giving taisatomboita hanya nazvo it ended after ndaudzawo my brother a pastor he prayed for all pafone and anoended the house zvikanzi shame sorry how old was your child ndobva ati anga ari 21 zvikanzi pamwe haana kuzvura akaurayiwa and the person thinks kuti musuicide zvikanzi so sorry nevamwe sorry dear hugs vanhu ava
zvikanzi aive neshungu ndiye akatsotswa $80,000 nemukomana anonzi Simba Java. Now I don't know kuti iblame game here kana kuti inyaya yechokwadi. I have no idea. Kana kuti munhu wangofungawo kupenda stare munhu. Zvikanzi wekushungisa he was on a second year ku-university kuLesotho. Zvikanzi mwana mai vangu kudenga kune kuredwe zvikibva totaura kuti brother yanhingi here. Zvikanzi like I said, it's a disclaimer. I don't know kuti munhu matauriro azvita apa waida kuaccuse here kana kuti inhau yechokwadi ende kuti wakatsotswa sei. I have no idea. If it's a true story, I am so sorry zvakare kumhuri yemwana uyu akazozvipfudza nekuda kwe$80,000 yachoni. Ndo zvandinokwanisa kutaura. Tobva ipapo toinda pane nhau yevanhu vari kudhirowa. Hati kuri vanhu mavanhu vari kudhirowa. Comic pastor zvikanzi we are calling on all peace loving Zimbabweans to assist us with the whereabouts of ZW Da Vinci. Anyone with information, please inbox me or report to the nearest comedy office. Unodhirowa munhu wacho vanhu vanenge vakapwanywa mino nemisoro zvese. I don't know why, but unombozama kudhirowa. Ndo zvandokwanisa kutaura. Tienda pane yekupedzisira yekuti kune dzimwe dzimba dzekuchitungwisa dzakuita sekuti dzafulada kana kuti tomati maflash floods. Ndofunga kuda dzikutadza kuyerera here kana mavakirwa adzo here nekuti vamwe vangoti chitungwisa yazvita zvegore rino. Hazvina kuti wakatenga stand kupi uye rini uye papi. Mvura iriko yakawanda isai gravel paruvanze pasanjenga mvura. Ndo zviri kuitika izvozvi kutaura kwandiri kuita. Asi ndofunga muzawana nhasi kudani kuda kwezuva iri kuda kwafamba kwakadini kwakaserera. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu.